Kochi. Bora. Chaibe. Shamwari ndakazi ndakanorota hope zvepapo. Mauta zviroto. Gaya shamwari. Andani nguwa kanzingarote shamwari. Muna mato kuwanza. Kwakurire nyatsosika. Gaya shamwari. Panyaya wezi. Aiwa, ndikonange straight kushuga kati fana tombotanga tangoita se tambosikiza. Wewe. Bova aita. Ona tepe kuti chi. Shamwari ndarota ndichitorwa round aiwa. Apa round remuseko iri kana round remusintelite. Aiwa, sintelite round reseko ndandiri mudende gwere shamwari. Unojekesa. Gaya shamwari ndichifamba shamwari. Dhuma nechibroom bison shamwari. Santauri. Sukurosi zemwana agibhela. Olipanda lausa shepe body baba. Ndati iwewe unachakaone. Bisara. Orchestration wawoziya kaitini ndetwa moyo ka bigitara tinonoke pazvino kadzati. Approach yandarova ipapo. Approach. Ndangonosvika ipapo ati mabhazi ndangoshandisira turi basic. Ndangosvika ipapo ndakati are you a keyboard because you are my type. Ende Joshua baya to typing out Joshua kudyira dhiri baba mazada bwana baba unoda ndayazoti dei kunyenga kwakapfava kudaro ka dei tisingacheme babwe ndabvuma pa sport zvipapo zvidiribo pa shoti babo sai untaroti ona dzinda iyo kutobira baba wasonoti amadzara bwana sucrose ndedza kwezi vakawabva utongosvike papo baba vo orchestration from behind kati nonoke kugoesa brace waiziya tachibhora chamwari mwana achidyira zveti bo ati ndati unoona ndatotanga kutobosa tese orchestration road takatanga kufamba tese handinoyo ndingodya nyaya yatuma basic takudarika pajabhuna ndikataya chimoko chimboita se chimbondiperekedza ungoti tida ngonovhara maketeni nemawindo chikako yanga yatipazese kudaiwo tasvika tese pajabhuna ndadatipinda ungamire pamukova here imoko wasecurity here pinda iwe ngenyaya vanopinda hana kugaira chamwari pinda mujabhuna paipaya chamwari ndakatoona kuti kubvuma uku kudyira hove yariredzeka i chamwari daiwo naye ndichingoita kunge ndiziri kuziya unoziya kunyepedzera kupusa takangwarira zvino sikisiki chamwari ndangotanga kuuya naye mbichana mbunde hochekochi atomabimbira ndakati mbunde nesinte chamwari mafrench ayo ndazwa mwana watadza muratidzi here kuti mimi muri wechifrench inini unongo siye dzenyu idzi dzinotaura kuti makafitana netype emasina akaya ndiri wecrispy malabhula ka ndine zihombe ngogara ndakavhuna mupombozvomo ndaregedzera mupombozvomo panguva baba pasina nguva ngani kudaiwo mupombozvomo yanga yatovamo haya shamwari kwainobuda zadzi ndapakati pekuda kuti ndinda kunofila tengika kudaiwo shamwari konguva yese ndasina mumbojezba yakazi ayo kuwa ndikuopa iwe zvairika inongouya kana yakawanda inyanzite clear kanenge yakaita yakaiswa kablair paportrait ndabva ndati allright shamwari ndichinozodya getsi so ndakaita kakutsinzinyira unongoziya kakugodzi inenge tongori patata wakasvika ndakaomesa soro ndopandazojezbaya ndinopadzuwa kudaiwo ongirifaya kona indenya yako kochi yako zvako mndara mashanyaya papachirotwa baba kuroteiko mimi chwafila kapichifamba parodi apa izvo makuta muno imosa here kuza zvirota mimi mchifunga munoroteiko chamunorota aiwa ndo yangu uyawo kuona kuti ndiite sei aiwa ndiite zvamunoita dzingori nyaya gara tipedzise inzwa anaurwa kana 2 ndangorwa 1 ritambira rume rinokecha kunge hadzi chama but still chero indanakirwa kuhopeko zvakizvo teera romudza futi nyaya iyo subscribe